Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nawo mamwe maSecrets and Confessions regaiti tapinda mumamessages edu from a WhatsApp voice note. Hanzi makadi henyu mukomana yacho ndokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu. Inini ndiri kuda kureurura on behalf of my late father. Baba vangu ava vakagadzira umwe munhu wavainge vachishanda naye. Munhu uyu wavaishanda naye akazoenda kuUK I think kuti kuma 1995 1996. At that time, even though ndainge ndichiri mwana mudiki, but ndainge ndava kutokwanisa kutorizina kuti panapa chii chiri kumbotora nzvimbo. Saka zvakaitika ndezvekuti shamwari yababa vangu uyu ndiye wevamwe vakatanga kuenda kuUK kuno kuZimbabwe zvinhu zvainge zvisati zvanyanya kunetsa sezvazvava kuita iko zvino. Saka paakaenda akasiyira zvinhu zvizhinji mumaoko bababa vangu. I don't know why akasarudza kusiya zvinhu izvi under the careship of my father rather than choosing his relatives. Baba vainge vakasiyirwa imba ende vainge vakasiyirwa imwe motikari chenge chakaita chimwe chipijot, mapijot aya ekudhara. After 2 months munhu uyu asiyira zvinhu zvese izvi zviri mumaoko ababa. Baba vakabva vatengesa motikari iyoyo, but pese apa vainge vachingoudza shamwari yavo yainge iri kuUK kuti everything was okay. Also kumunhu wavainge vakatengesera vakangomuudza kuti mapepa emotikari iyoyo ainge akarasika. Munhu uyu ainge atengeserwa motikari nababa akambofamba nayo motikari iyi until azomiswa nemapurisa akabvunzwa mapepa, ndokubva auya nemapurisa aya kuna baba. Ivo baba vakabva vati handina kana kumbogara ndakamutengesera motikari iyi, asi munhu wekuti anoitawo zvekufamba achihodha nekutengesa zvinhu, saka ndinongoita ndichimurendesera motikari. Munhu iyeye ndiko kutorerwa kwakaitwa motikari iyoyo, nekuti baba mushure mekunge vamboendeswa kumapurisa vakabva vawirirana neumwe mupurisa vakamuudza dhiri rese rainge riripo, ndokubva vazotorera munhu uya motikari vakazotengesera zvekare motikari iyi kune umwe munhu. Motikari iyoyo mukomanachi yakatengeserwa vanhu 3 vachingotorerwa. In the end motikari iyoyo payakazofa baba vakabva vaibreka ndokubva vatengesa maparts, but shamwari yavo yainge iri kuUK hapana kana zvaimboziva kuti motikari already yainge yakatotengeswa 3 times ikazotobrekwa into pieces ichitengeswa maparts one by one, nekuti sometimes aikwanisa kufona because pamba pedu tainge tiine landline. Aikwanisa kufonera nababa vangu zvekuma 2-3 hours vachingotaura, asi pose paaibvunza about his properties dzaainge akasiya dziri mumaoko ababa vangu, aiti kana akabvunza baba about motikari, ivo baba vaibva vamuudza kuti izvezvizvi motikari iri kwamakanika yakaita breakdown, but mari yekuti ndikwanise kuigadzirisa pari zvino handina, ndichatomirira kupera kwemwedzi. Iye aibva abvunza kuti saka makanika ari kuda mari. Baba vaibva vatora maquotations avaigara vainawo efake, nekuti vaifamba mumagarages akasiyana-siyana vachibvunza kuti ko kugadzira pati yakati pamotikari iyi zvingaita mari. Saka vaibva vaudza munhu uyauya kuti quotation yandakapiwa pagaraji rakati imari yakati. Munhu uyauya aibva atumira baba that same amount, and sometimes aitotumira baba dzimwe mari dzekuti vazoita vachidira fuel. Mari idzodzo mukomanashi ndidzo dzakazoshandiswa nababa kuti vange vachizotangawo mabusinesses avo. And also panhau yemba mukoma, baba vaiva neumwe muzukuru ainge achishanda kucity council, saka handizive kuti vaizvichinja sei mabills. Toti paya paiuya vanhu vachiuya kuzoridha mamita emvura and also mamita emagetsi paibva panyorwa mari inenge yakawandisa. In the end mukomanashi imba iyi yakazongotorwa ichinzi yaikwereta mari yainge yakawandisa kukanzuru. Imba yoyo kuti nditi yakazotengeswa nababa kana kuti zvakazofamba sei, but I still remember this other day baba vachizoudza shamwari yavo kuti mabills ari kucity council ari kukweretwa nemba yako shamwari imari yakati. Some of these bills mapepa acho akatogadzirwa going back all the way into the late 1980s. Zviite sekunge shamwari yababa uyu paakatenga imba yacho, because imba iyi yainge yakatengwa muna 1988, saka vakagadzira mapepa zviite sekunge iye paakatenga imba iyi yainge ichitokwereta mari yainge yakawandisa already kucity council. I still remember baba vachitaura nemunhu uyu because at that time malandline zvaiita, isusu mumba medu taiva tine malandline maviri, imwe yaigara musitting room, then there was another landline yaigara mubedroom mana
kana dhedhi. Saka inini nekamwe kanzvadzi kangu taipota tichiita musikanzwa zvekuti kana dhedhi kana mama kana umwe munhu ari pafoni, nekuti taisabvumidzwa kubata foni iyoyo, taibva taenda kubedroom kwana baba tobva tatanga kuteerera pafoni, because malandline if they were connected waikwanisa kunzwa zvinenge zvichitaurwa neumwe munhu on the other end. Saka ndakatonzwa shamwari yababa ichiti what do you mean kuti kana vachiti imba iyi inokwereta more than the market value of that house. Saka zvinoshandei chingotengesa ika imba yacho city council yacho yobva yangotora mari yose ndokubva angodropa call. What I still remember zvakazoitika pamba iyi ndezvekuti pane dzimwe hanzvadzi dzababa vana tete vainge vachigara kuold Tafara at that time, vakabva vabva ikoko ndokubva vatanga kunogara pamba ipapo. Ndivo vainge vava kumaneja maloja ainge ari ipapo. Maloja mazhinji ainge akamboiswa nababa ose akabva adzingwa, kukabva kwaiswa vanhu vanyowani. Handina kuzombonzwa kuti imba iyoyo yakazoguma nekupi, but on some days baba vaimbonditi ndipinde motikari tobva taenda kuyakuya tonoswera tichiklina kumba ikoko sekunge imba iyoyo yainge iri imba yavo. But kuti yakazotengeswa kana kuti yakazoitwa sei handizivi, but baba nemuzukuru wavo uyo ainge achishanda kucity council ndivo vanenge vanoziva kuti vakazoita sei neimba iyoyo. Chava kundirwadza mukomana nacho ndechekuti recently pandakabva kuno kuSouth Africa ndichimbodzokera kuZimbabwe, ndakabva ndambodarika nekumba ikoko kwandiri kutaura nezvako uku, ndakabva ndaona kuti pamba apa pava kugara hanzvadzi yemudzimai wemuzukuru uya ainge akagadzirisa mapepa, uya muzukuru wandati aimboshanda kucity council. So handizivi kuti baba vangu ndivo vakazovharwa here in the deal iri ravainge vakaita nemuzukuru wavo, because ivo baba vachizosvika mukushaya vanhu vekutoti vainge vava kusatoonana nemuzukuru wavo uyo ainge achishanda kucity council. Pakatomboitirwa mathreat ekuenderana kuchipinge, baba nemuzukuru wavo vachitoshaudhana pamafoni kuti iwewe ndichakuendera kuchipinge nenhau iyi yawada kundiitira iyi. Tete vanova amai vemuzukuru uyu wandiri kutaura nezvake kuti aishanda kucity council vakazoshaya muna 1999, but muzukuru uyu haana kukwanisa kuatenda funeral yaamai vake nekuti vana baba vakazotomudzinga pafuneral, including baba vangu, vana bamunini nevamwe vana tete. Saka takazoti tava kumba, ivo amai vairamba vachingobvunza baba pose pavaifonerana nemuzukuru wavo vachiita sekunge vaitukana pamafoni. Amai vaibva vabvunza kuti ko chii chamuri kumbonyanya kunetsana nemuzukuru, anyanya kutadzeiko zvekuti munogara muchingotukana pamafoni. Ivo baba vakasvika mukufa vasina kana kumboudza amai kana kuudza isusu vana vavo kuti chii chavainge vanyanya kuitirana chekuti vainge vava kungogara vachingotukana. Mukomanashi muna 1996 apo pandiri kuti munhu uyu ndo paakazogadzirwa nababa vangu, akazombotumira maloya kumaoffices ababa kuti vadiscase panhau iyi yemba. So at that time ndine vamwe bamukuru vangu vainge vachigara kumbari vaita zvekutamba zvikure, saka ndo vakazoshandiswa nababa kuti vange vachigadzira shamwari yavo iyi yeku-UK. Kuti vakavagadzira sei handitombozivi, because after malawyers ava vaendesa baba vangu kucourt, I still remember kuti baba vakazoenda kucourt vakazora Tsvina yemunhu kufesi kwavo, court iyoyo vakaihwina. Baba vangu munhu wekuti aiwanzo kufarira kuenda neni kana vachienda kunonwa doro, saka pazindoga paiva nerimwe bhawa rekanzuru. Pane umwe musi wekuti takazoenda pabhawa rekanzuru, but zvairakidza kuti vainge vatoronga nabamukuru vaya vaitamba zvikure, because musi iwowo zvikure zvacho zvainge zvichifanira kuzoenda kunotamba kuHighfields. Saka zvakambotanga zvambonwa doro pabhawa iroro rekanzuru raiva riri pazindoga. Mukutaurirana ndakangonzwa bamukuru vaya vainge vari chigure vachiti izvezvizvi zita raPatrick tarisa muhuku yatiri kuda kudya iri mhenyu. Bamukuru vangu ava vakazotomboita 2 years vachipenga after vatanga kufamba vachifumura zvese zvavainge vachiita kana vari kuzvigure. Uya munhu ainge ari kuUK akazongonzi ainge akastroka ari kubasa ndokubva azosvika mukufa, but paakafa takangonzwa kuti iye ainge akaudza hama dzake kuti aida kuzovigirwa kuno kuZimbabwe nekuti aiti aiva nezvigumbu zvaainge ainazvo kunoko kuZimbabwe. Baba vakabva vashandisa bamukuru vaya vaita zvekutamba zvigure kuti vange vachigadzira kuti mapepa acho asabuda. By the time yekuti mapepa paakazobuda ekuti chitunha chikwanise kuzobviswa kuUK chichiuya kuzovigirwa kuno kuZimbabwe, mochwari yakabva yati chitunha ichi hachichakodzeri kuti chinge chichizotransportwa chichidzoserwa kuZimbabwe nekuti chitunha ichi hanzi chakazongoputika chikatanga kunhuhwa
chiri mumochari kudaro, the family yakazongomanikidzwa kuti inge ichipisa chitunha cheshamwari iyi yababa. I still remember kuti neumwe musi baba vakabva vatora inini nekamunin'ina kangu at that time kaingova kachiri ne4 months. Amai vakatombokomplaina kuti mwana uyu wamuroda kuenda naye hamuone kuti achiri mwana mudiki here, but ivo baba vakabva vati handiti tinenge tingori mumotikari. Amai vakatomboti tinoenda tose nekuti mwana uyu anokwanisa kuzokuchemerai achida mukaka, but baba vakabva vati tinodzoka izvezvizvi, tirongosvika pamashops epamauvheni apo ndokubva tabuda, but hatina kuzodzokera pamashops ipapo nekuti takabva taenda kuna Willowvale uko kwainge kuchishandira bankuru vaya vekutamba zvigure. Tichibva ikoko takabva tangoti straight naBeatrice Road, tikabva tadarikira nekumba kwacho kwatainge tichigara ipapo ndokubva tananga tikaenda kumakuva ekumbudzi. Takati tasvika kumbudzi baba vakambodhiraivha zvishoma vachipinda mumakuva ndokubva vazopaka motikari vakabva vaburuka. Ivo baba vainge vakabata kamunin'ina kangu aka nabankuru, inini vakabva vanditi sara motikari, but nenhau yekuti ndainge ndichitya makuva ndakabva ndaburuka. Vakabva vatanga kufamba tichipinda zvishoma mumakuva ndokubva vasvika pane rimwe guva rainge risina kana kuvakirirwa tombstone kana anything, rainge rakangoita mavhu ndokubva vanokoresa kamunin'ina kangu kaya mavhu, iko kakangoramba kakapfumbata mavhu aya. Bankuru vainge vakabata imwe sheti. Mukutaura kwavo ivo bankuru nababa vangu zvairakidza kuti sheti iyi baba vainge vakaisirwa neshamwari yavo uyo ainge ari kuUK, saka vakabva vatora sheti iyoyo yainge iri long sleeve ndokubva vazvisungirira muchiuno ndokubva vaudza baba vangu kuti ita zvekubvarura sheti iyi nemaoko ako. Baba vakabva vabvarura chipenga ndokubva vatora ivhu riya rainge rakapfumbatiwa nemunin'ina wangu ndokubva vaisa ivhu riya muchipenga chiya chainge chadamburwa pahembe yairakidza kuti baba vangu vainge vakasirwa neshamwari yavo iyo yekuUK. Takazoti tabva pambudzi hatina kuenda kumba straight because baba vakabva vapinda neroad iya yechitungwiza road. So kuleft uku kana uchienda kuchitungwiza kune kamwe kanzvimbo kekuti vanhu vanogara muwaterfalls vaipota vachirima zviminda zvavo padhuze nekamwe karukova kainge karipo ipapo. Vana baba vakabva vasarudza umwe munda waiva nemibhedha yembambaira ndokubva taenda pamibhedha paya. Ivo baba vakabva vatanga kutaura, handizive mashoko avo exactly avakataura because it has been long time, but vakataura ivo vachiti, iwe shamwari yangu Patrick, pano ndipo pava pamba pako. Kana kuri kuzonzi ukatenderera nemasango ukaona kuti waneta ukabva wafunga chigumbu chiri pakati pangu newe, asi sezvinongoita mwana wangu mucheche uyu wandakabata wekuti kunyangwe ndikamurova zvakaita sei, kunyangwe ndikamuswedza nenzara, kunyangwe ndikamutadzira zvakaita sei, haakwanisi kuchengeta chigumbu. Newewo shamwari yangu sawira wangu, mweya wako kunyangwe ukanzi watetereka sei nemasango usafa wakarangarira chigumbu chiri pakati pangu neni. Baba vachitaura mashoko awa vainge vachishandisa ruoko rwakamunin'ina kangu kaya vachiteta-teta ndokubva vafushira zvekare vachishandisa ruoko rwakamunin'ina kangu kaya. Vakamira handizive kuti for how long, but vakabva vafukunura zvekare vachishandisa ruoko rwemunin'ina wangu ndokubva vamubatisa zvekare chitende chiya. Vakabva vafamba vachiita sekunge vanomhanya ndokubva vaenda vakanokanda chijira chiya chaiva chiine ivhu ratainge tatora kumakuva. Baba vangu vakati vachinokandira kajira kaya mukarukova ndokubva kanohakira patsanga because karukova aka kaingogara kakazara tsanga all year around. Baba vakati vachidoda kunobata kajira kaya, bankuru vakabva vadanidzira vakati usabata nemaoko ako, ita zvekutyora tsanga wobva waita zvekupushira kajira ikako mumvura. Ndizvo zvakazoita baba vangu ndokubva tadzokera kumotikari tikabva tadzokera kumba. Ivo baba vakabva vanditengera pokupai vakanditi usafa wakaudza amai vako kana ani zvako, kana ukangoudza anyone handifi ndakakutengera pokupai zvekare. Saka mukukura handina kana anyone wandakazomboudza pamusoro penyaya iyi. Ivo baba vangu vakazongofa vasina kana ani zvake wavainge vazivisa kuti zvinhu izvi zvavakaita zvine effect here kana kuti hazvina effect. Dambudziko razondiunzawo pano mukomanashi inhau yekuti nditoriwo pakutsvaka
pamunin'ina wangu, because munin'ina wangu akangoti achingopedza form 3 yake ndokubva angoita semunhu ainge ava kupenga. Vamwe vanoti pavakapedzera kumuona aingofamba netara achiti ndiri kumbenda kuSouth Africa, but vanhu vaitoti aitorakidza kuti aiva munhu wekutoti ainge ava kutopenga zviri serious. Saka izvezvizvi handizivi kuti munin'ina wangu uyu angava akauya kuno kuSouth Africa here kana kuti munhu wekungoti ari kungopenga achingotatarika arimo muZimbabwe. Kunyange inini chinhu chakazondisimudza ndichibva kuZimbabwe ndichiuya kuno kuSouth Africa, it was because I thought kuti maybe ndikauyawo kuno kuJoni ndichange ndichizosangana nemunin'ina wangu, but so far mukomanashi handina kana any breakthrough yandati ndaita. Kana ndikatarisawo chiraramo changu ndiri munhu wekuti kunyange ndichiziva mabasa akasiyana-siyana emaoko, but kuti nditi kubva zvandakapinda muJoni ndine pandakakwanisa kushandawo basa re more than 10,000. Hapana, zvimabasa zvandinongoshanda ndezvekuti ndikwanise kungowana mari yekudya inini nemhuri yangu, but yet basa randinoita kune vamwe vanoita the same work randinoita sometimes vanotoshandira mabasa ekuma 15,000 kana kutodarikidzira, because inini ndiri munhu anoita zveboiler making, ndiri munhu anogadzira mishini iya yekurova zvitina. Saka mishini iyi yatinotengesa vamwe vanotoitengesa zvekuma 25 vamwe ma 30,000, but inini mukoma kunyange ndikagadzira mushini wakanaka sei unonzwa munhu achiti ndinokwanisa kungokubhadhara 5,000 rands, and kana ndikatarisa 5,000 rands iyaya imari yekuti ndikwanise kungodzorera simbi dzandinenge ndatenga and also mishini yandinenge ndashandisa pakugadzira mushini iwowo wekurova zvitina. Kana iri sehanzvadzi yangu mukomanashi handitombotauri, nekuti akati asvika form 4 akangoita zvokubatwa chibharo nebenzi ndokubva atomitisiwa. Iye hanzvadzi yangu at that time haana kunge achitaura kuti pane benzi rainge ramubata chibharo. After azotoita nhumbu yacho yatokura ndipo paakazotaura kuti benzi rakati ndiro rakandibata chibharo. Chakazoitika ndechekuti vanhu pavakaona kuti mwana uyu ainge asingadi kutaura kuti ndiani ainge amumitisa, pamunini vatainge tavagara navo at that time ndivo vakabva vafungidzirwa kuti zvimwe kuda ndivo vainge vabata mwana uyu chibharo. Vakatomboendeswa kumapurisa, but iye ndipo paakazobuda pachena akati pandainge ndichibva kuchikoro, nekuti vaita zvekuti vakambopinda chikoro masikati vombopinda makuseni. Saka akataura kuti pandainge ndichibva kuchikoro ndakabva ndasangana nebenzi rikabva randibata chibharo. Bamunini vakazoti vaburitswa mujeri, hanzi ivo vana bamunini nana banguru vakazofamba vachitsvaka benzi iri. Pavakariwana hanzi vakasiya variita mafira mberi sekutaura kwevanhu. So mukomanashi, nyaya iyi hakuna kana weukama anoda kutaura nezvayo, especially vana vabanguru vanogara kumbare. Ukangoda kungotaura nyaya iyoyo yekuti ko benzi riya riri kunzi rakarohwa nana bamunini nana banguru, mune aini idea here kuti ko zvakazofamba sei, munhu iyeye akazorarama here kana kuti haana. Mukomanashi, ndiri kutotsvakawo help, nekuti pandakamboudza mudzimai wangu pamusoro penyaya iyi, iye akabva ati zvawandiudza it shows kuti benzi iri rinokwanisa rakatofa, because hanzi vana banguru vakatora nyimo ndokubva vadzikanga vakabva vaisa mubhurugwa rebenzi iroro, ende hanzi vakatora maplastic ndokubva vatanga kupisa maplastic aya vachidonhedzera panhengo yebenzi iroro. Saka kuti titi akazorarama handione sekudaro. Mukadzi wangu iye ange akandipa advice yekuti iwe wadi kumbofamba uri wega, sezvo vamwe vese vachiramba kufamba, chimbofamba unobvunzira kuti munin'ina wako angava achiri mupenyu here. Asi inini pari zvino kunyange mari yacho yekuti nditange kufamba handina, ende ndiri kutya kuti once ndafamba maybe ndinokwanisa kuzotongwadza nekufukunura mweya inenge yakatozorora kudhara. Please advise me mukomanashi. Sorry nekuzorebesa audio yangu. Vadiwa vateereri, that was quite a long story yandakatumirwa naHaidi. Zviri munyika umu zvinorema zvikukutu. Let us try to help him in the comment section. Tosangana zvikare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.